Informative, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Right, kune avo vane matambudziko ane chekuita nechivanhu, sunungukai kubata sekuru Kanengo pa 0772 965 955 0772 965 955 munovabata ka ipapo uyezve pa 0776 069409 0776 069409. The music, the voices. The opening time with the lovely DJ Mamonya Martin, aka the radio aim by Zvinoyera. I am your favorite host for your favorite musical show. And John Dakaziake from West, I am the best. The station, Platinum FM, comes to you live from Chinoy as the voice of Mash West. Catch Platinum FM on frequency 102.3 or log on to www.platinumfm.co.zw. Platinum FM, Munja Yawe. Right, chirege tichipinda munyaya yedu yanasunoyo manje tinsingeneke kundaba yetu yanamhlanje. Nyaya yanasika ndedzimwe nyaya dzatinongonzwawo zvichinzi zvinhu zvakadai zvinoitika, zvinhu zvichingotaurika, patochinyatoti but sei idzi nyaya towanzodzinzwa. Tine chirongwa chatinoti isusu secrets and confessions, apo paunonzwa vanhu vachitaura nyaya idzi pachirongwa chemasecrets. Asi nhasi ndine amai vari muno vari kutaura nyaya inorwadza, nyaya inoshamisa uye nyaya inotyisa. Makadiko amai? Tripo zvedu makadiwo. Andiri right shamwari, kuri seko kwawabva? Kwandabva kuri nani. Anditi ka. Toziva kwaona watibata pane chino chirongwa ka. It's either pane zvinoyera, zvinoshamisa kana zvinotyisa zvinenge zvichiitika muupenyu hwako. Inyaya yei yakunzai panapa, chii chiri kuitika muupenyu hwenyu? Muupenyu hwangu ndikusangana nematambudziko anorwadza kurarama kwangu mukati memereji yangu. Okay. Right, ngatitaure pazvakatangira kubva kuberekwa kwako, makuriro ako kusvika pawasangana nemaproblems. Maberekerwo angu andakaitwa inini. Takaberekwa tiri 7 mumba medu. Okay. Taberekwa tiri 7, ini ndine wechi7 wacho. All right. Amai vangu vakabva vashaika 1999, ndine 5 years. Okay. Vashaika 1999 ndakatorwa naambuya, ndakatanga kugara naambuya. Amai vamai. All right. Baba vangu vakabva vazotira kumusha kwandaigara. Ndokubva vanditora 2000. Okay. Apa ko vamwe vana vavari kupi? Vamwe vana vakasara kuna baba. 1 ndiye akanga asati aroora, aigara nababa. Vamwe vasikana vakanga varoorwa. Vamwe vanhu wangu wawana wakuru. All right. Zvadaro ndakatanga kugara nababa from 2001. Tichitogara zvakanaka, vachishanda pachikoro. Vaita basa rei? Vakanga vari caretaker pakwadzana 4. All right. Okay, sataura kuzita ravandi. All right. Zvadaro ndatanga kugara nababa, takapedza gore rese tichigara zvakanaka. Ndobva tapinda 2002. 2002 yakunopera baba vakabva vandibata rape case. 2002. Apo wanga ane makore mangai? Nanga ndane 7 years. All right. Zvakatanga sei chichake? Apa maigara muri 2? Taigara tiri 2. Maigara mu1 room here kana kuti iwo wairara kune yako room iwo vari kune yako? Ndairara imomo, mavairara imo. Same room? Marumu anga akawanda asi ndairara navo. Bedroom? Okay. Papa ne marooms mangai? Panga pane 7 rooms. Imba yange ne 7 rooms? Muchigara muri 2? Zvoti kwakune mama bedrooms? Mabedrooms anga aripo mamwe asi anga asingashandiswi, vaiti vada kuisa maloja.
saka iwe ukobva wanzi murare musame bedroom ndomataingorara vachingotori mwana mudiki uchirara pamubhedha kandi waridza pasi ndairara pasi. Alright, okay. Right, kubva zvadini zvakatanga sei vakaita sei? Baba vakafuma vachindigezesa makuseni nichienda kuchikoro. Vaisi kugezesa? Vaindigezesa mazuva ese. Saka vakunondichinja makuseni achona iwayo pakundizora mafuta kuti vandichinja ndipo vakatanga kundibata. Vakatanga kundibata miri wangu wese kusvika vatorara neni vandibvisa umhandara. Zvadaro pakundibvisa kwavakaita umhandara vakatora wesi ravakatora mawesi mahombe ndobva vatanga kuputa blood nemawesi api iwayo. Saka ndakabva ndinga kuchema ndobva vati ukangozvitaura chete kuti ndozvandaita ndinokuuraya. Zvadaro baba vakabva varega kugara pakumba kwavaigara vakabva vatama ndobva vapuwa imba nechikoro ndobva tatanga kugara pachikoro ndobva takanga takugara havana kusiya basa ravo vakaramba right. Pazvakatanga kuitika yanga isiri imba yechikoro? Yanga isiri imba yechikoro. Alright. Vadaro vakatanga kuramba vachirara neni havana kumira kuramba vachirara neni kuchikoro ndobva ndatombomira kuenda. Munhu wakamira nei kuenda kuchikoro? Ndasingakwanisi kufamba. Apo wanga wagrade 2. Pawakamira kuenda kuchikoro maticha haana kuuya kukutsvage? Matichas haana kuuya kunditsvaga nekuti ndopaishanda baba vangu. Saka handizivi kuti vakaudzwa kunzi kudiwo nokuti hapana ticha akanditsvaga kana akandifunza nezvenyaya. Alright. Zvadaro ndakangotanga kungogarawo pachikoro ipapo ndichingoraramo vachingondiita mukadzi kusvika. Apo waibvumidza unotamba nevamwe vana here panze? Ndaigara ndiri mujurawo. Usingabvumidze kubuda panze? Sure. Alright. Kusvika vakazoroora mukadzi 2002 iyoyo. Mukadzi paakauya handokwanisa kumutaurira. Ndakazoti gari ndobva azondiona mukadzi iye ndichigamina ndobva andibvunza anditi chii chakaita ko uri kugamina indava. Paakauya waigamine? Paakauya nanga asingagamine but zvazvine nguva nokuti dzimwe nguva ndeti kana ndichienda kurwadziwa nokuti vaitorara neni aripo mukadzi wazvinofuti sei vaisara vachiti vari kuona bhora kana vari kuona TV mukadzi akarara isite tiri mudining ndomanda ndakurara wobva kutorara neni imomo. Zvadaro ndakatanga kwakabva kwazoya vamwe baba mukuru murume wasisa ndiye akazouya akugara kumba vachiita sekuti vari kuloja pamba. Saka ndakanorara ikoko 2 days kwababa mukuru ikoko nasisa. Nasisa ndokubva sisa ndokwanisa kuvatsanangurira panguva iyoyo ndaitya kuti ndakanzi ndinoorewa saka ndinongomwita se kungofa. Wagrade napa mani? Ndanga ndotori grade 2 iyoyo. Saka mama ndakazovaudza vandibvunza ndakati mama inini munhu ndakabatwa nababa ndovakaita se vakandibata. Mama havana kuzviramba panguva iyoyo. Vakati handii kumuzukuru ndobva tenda kumuzukuru vatasvika ndobva ndatariswa nekuti tive chechi yepostori pamarangi. Saka muzukuru akabva ati zveshuwa havasisiri mhandara bawo. Ndobva taenda kuna hanzvadzi yababa. Taenda kuna hanzvadzi yababa ndobva ndinotariswa futi zvikanzi mwana haasisiri mhandara. Asi vakabva vatanga kurambira baba vangu kuti havasiriwo. Ndibaba mukuru vake vakanorara nesuro. Ndi mama vaya vese nababa? Baba vanga vasipo baipa. Mumwe airambira izvozvo ndiye tete nemuzukuru namama. Alright. Ndo vairamba panguva iyoyo. Zvikanzi ndibaba mukuru? Ndokubva vatora hanzvadzi yangu hombe ndobva ndaitaurira nyaya ipi iyi. Hanzvadzi yangu yakasumudza musoro ikati hande kupolisi nenyaya ipi iyi. Tiri munzira kuenda kupolisi
baba handizoti vakaudzwa nani nyaya iyi. Sisi wangu first born vakabva vasvika ndobva tasangana parodhi tori muzira kuenda kupolisi zvikanzi atidzokere kumba. Ndo tadzokera kumba. Tisvika kumba ndakabva ndavharirwa bedroom namama nababa nasisi. Mama nababa vakabva vakiya dhoni kunze. Sisi ndibva vatanga kundirova kuti uri kuzvitaurirei. Vandazvimba musoro ndobva vandibudisa. Kuhanzvadzi yawangu uchienda naye yanga isisi toripo, yakangoitwawo rafu ndobva yangoita se ndovangosudurukawo ndokubva ndatotanga kutongorohwa papi ipapo. Kubva ipapo handakuzombozvitaura, ndakabva ndasiyana nazvo. Ndakatanga ndokuna kungourayiwa rege ndinyarare. Ndakagara 2000 kubva 2002 3 4 2005 hanzvadzi yangu yandinoteedzera inini yakabva yadzoka kwayakanga yaienda, yaigara kuchweshi ndokwayaigara. Yadzoka yakabva yasvikotanga kurara neni futi. Hanzvadzi yako? Asi maitiro yakaita yaiti baba pavanopedza kurara neni vachingobuda hanzvadzi ichipinda. Asi vaizivana? Vaizivana. Nababa? Vaita sei? Baba vachibuda vachingopedza kurara neni vachibuda hanzvadzi ichitopinda ichitorara neni futi. Ko amai vanenge varipo? Amai vanenge varipo but vanenge vari amai vaitotisiya vototi ndakwenda kunorara musitting room. Saka pamakaramba amai pavakazviziva makaramba vakaramba vachingozviita. Amai vaitorambira baba vaitoti handizvisiya uri kuvanyebera. Kusvika ndakavati kana muchikwanisa uye muone, vakairamba zvese tandiuye munonyeba. Zvadaro saka kwekutanga kupa wakatanga kubatwa chibharo, hanzvadzi yako yakazviziva here kuti wabatwa nababa? Yakanga isipo. Aiwa, asi haana kutaurirwa. Ndisingazozivewo, asi sevanhu zvinhu zvovaita vari pamwe chete auzoita se auzoziva, asi akanga asipo. Kana uchiti waiti baba vakapedza hanzvadzi youya, baba pavari kukubata hanzvadzi inenge iri kupi? Zvaitika hanzvadzi yairara musipeya mayo. Ini ndairara mudining room ndairara. Baba vaiti vakateme vanobuda vachienda kunorara hanzvadzi ritopindawo. Vaitipana here? Hanzvadzi inenge ichiziva here zvaifamba? Hanzvadzi kuzviziva inozviziva nekuda kwokuti zvakazobuda pachena. Kwaidiko kuridza mhere? Ndairidza but pataigara pacho taingogara pachikoro mungori mujuro tichingogara. Aiwa, ko amai vari mumba umu? Amai varumba vaitorambira baba. Kuti kana waridza mhere havaikunzwa? Amai havana action yavaitora. Shame. Kusvika ndakagara hanzvadzi iya zvichingoitika sezvipi saizvozvo ndoparakazoya vamwe sisi vangu vandakugara navo izvezvo. Ndakati inini sisi zviri nanhangu ndirorwe panoti ndirambe ndichirarama mararama andikuita se andiri kuita. Apo wangu wakurira sei manje? Ndanga ndane 14 years. Zvakana sisi chii vandavatsanangurira. Ndakati inini sisi upenyu hwandikurarama kumba uko hausi kundifadza. Mira sorry ndimbokudzosera mashure. Pavari kukubata apa vari kushandisa protection here usibata pamiri here? Wanga wakuteera? Ndanga ndisati ndakuteera. Zvadaro sisi vangu vakakwanisa kuti chii. Ndakati zvinhu zviri kundiremera ndozviri kuita chi? Ndozviri kuita baba. Zvikana sisi ndozvavari kuita. Ndakati zvikanzi yaugare kunoko kumba kwangu. Ndobva vanditora. Baba vangu vakayozondirwisa kumba kwasisi kuya. Ndobva vasiya varova sisi. Sisi vangu vakabata kamwana kachechi vakangovasandudzira. Sisi ndibva nodonha kuona ngani 3 days. Kamwana kana kurarama kakabva kangoshayika. Ndokubva ndadzokera kumba. Ko havana kumhangara kumapurisa? Panguva iyo havana kumhangara kumapurisa. Vadonhenza kamwana achibva? Panguva iyo havana kumhangara kumapurisa. Vakazoya baba vakabva vanditakura bva ndanini kumba. Zvikanzi handisoti ugare kwauri kugara kupi? Ikoko. Ndotudzoke panapa pamba. Kumba ukoko ndokwa kuna hanzvadzi yana baba vai futi
vabva vatanga futi kurara neni futi kusvika vese baba nehanzvadzi vese kusvika ndakazoti taenda pamusangano kuchechi ndobva ndapinda mudare rechechi. maienda mese nababa nehanzvadzi tese family yedu yese alright. ndobva ndapinda mudare rechechi ndakati inini vadari inini ndakuenda kumurume nekuti kuti ndirambe ndichitwa zvina baba zvakundirwadza rege ndisvangu ndaroorwa zvakani vadaro enda kumurume ndikati zvina ndiroorwe nemurume wasisi vangu uyu ari kuziva dambudziko rani rangu baba mukuru pane kose wakasarudza baba mukuru ndakaona kuti kana ndikada kuti nditoenda kune mumwe murume nezviri kuitika zvazvitambire baba mukuru vaiziva baba mukuru but sei wakazovachuza ivo vaizokutapira here vakadaro banguro wakatonditambira nekuti banguro wakazotaura nasisi kuti sisi wakazotaura nabanguro kuti eneyo ni munin'ina wangu saka achaita sei apa mai vakaita sei vakashayika banguro vakamboramba pakutanga sisi ndo vakatokumbira murume wavo kuti akutorese mukadzi wechitu shove banguro vakambotanga vachiramba vachiti hazvizondinetsere mangwana zvinhu zvipi izvi sisi vakati zvino makadaro zvako zvinondiomera one munin'ina wangu anozvika pakuita sei pakuzviuraya kusvika murume akazozvitambira akati ngauye ureti tiita sezvedu tigare ndakatanga kugara asi handina kungoti ipapo ndichibva ndinogara kuita mukadzi wavo wakambochengetwa semwana ndakambochengetwa hangu ndiri papi ndiri ipapo pakuchengetwa kwandakaita ndiri ipapo baba vangu zvakavarwadza futi ndobva vayabva vandirwisa bva vanditora futi ndobva kwatanga kunorara futi neni vandatiza vandadzoka kwabangoroko ndatanga kugara kupi ikoko ndatanga kugara ikoko ko panguva yese hamusi kumhangara kumapurisa sei zvinhu zvimaitira takaita zvaidiko kutaurwa mapurisa pakutanga baba pazvakazivikanwa baba vakavhunzwa kunzi baba ndizviri zvamuri kuita sei zvamuri kuita vakavhunzwa nani vakavhunzwa nasisi okay nemukwasha ndakavabvunza futi zvakanzi vakatanga vachiramba kuti hazvisiri izvo zvandikuita sei handiite izvozvo saka takabva tatanga kufambisa nyaya nechanel yechechi kuti nekuti kuchechi taita sort of kureurura mukati mechechi baba ndobva zvanzi baba imimi muri kubvuma here nyaya iyi zvikanzi handizvizivi ndobva zvanzi mwana tipowo umbowo unoda kuzoti baba ndo zvavakaita sei zvavakakuita ndobva ndataura umbowo kuchechi apa pajekerere here kana paprivate pajekerere yowe sangano rese richinzwa sangano rese richinzwa alright zvikanzi pandatotaura private pati yavo zvayakaita kuti vane dzvanga riri pasi peprivate pati yavo ndobva vatorwa varume 2 ndobva vanotariswa ndobva vanikwa zviri izvo zvikanzi zvataona nezvikutaurwa nemwana ndizvozvo ndopa vakatanga kubvuma kuti hazvishuwa ndozvandikaita mwana wangu zvadaro mukwasha ndopakati baba manga muchiramba but tasemone kuti makatokuvadza mwana kuraiti vechechi vacho vazvinzwa ko kudaidza polisi mutemo wechechi yedu handidi kunyepa hautange kutendera kusungisa munhu eduweka apa une makore manga wanga une makore manga ndo ndandine 14 eduweka zvadaro baba vangu vakazotanga kutaura vakati rege nditaure chokwadi changu amirira akaita zvinhu zvangu zvipi izvi inini ndine chikwambo changu chinonzi nyati ndakachitora asi ndakakanganisa miko ndakazoisa pamwana wangu mukomana mudiki uyu kuti aite mari asi achishandisa mukomana mudiki ndeupi ari kurara newe aiuya achirara newe kuti aite mari saka mari yese iri pamukomana upi uyu inini ndakatokanganisa miko saka muchiona achiti inini ndakabuda iye opinda ndopane chitsidzo changu naye papi ipapo kushandisa hanzvadzi kuti aite mari saka inini ndikutoshandisa mwana upi uyuyu
hanzvadzi achanga ane mari here ane mari kana uchiita ane mari ane chikwa ane mapropati ane chi anitori nemba yake fidelity alright sataura kuti kupi alright hande chitaura mota zvese anitori nazvo okay right chitaura chienderako mberi so takafamba nechanel yechechi kusvika mukuru wechechi akati aiwa baba imimi ende munotora chikwambo chenyu mukwanise kusunungura mwana baba vangu vakabvuma vakati aiwa ndikunotora vati ndiri kunotora amai nini nehanzvadzi nababa vakabva varara vachigadzira zvinhu zvekunyeba usiku chikwambo chekunyeba amai nini mudzimai wababa uya vakabva vatenga kugadzira chikwambo chekunyeba ndobva tafuma kuseni zvikanzi tauya nacho kuti tichipisise nevanhu vechechi vanhu vechechi ndobva kuti zvinhu zvinde zvekunyeba zvizvi zvinhu zvechi zvechokwadi zvauyo vanazvo izvi time iyoyo vaitotsvaga vanhu vavaitsvaga hanzvadzi yangu ndobva isitakwira bhazi vatenda kumusha saka ndandiri pane chimwe chidzidzo chandaibatsirwa ndichinamatirwawo zvekuchechi kwedu vandaigara sisi wangu wepapo vangobva mukusununguku ndopavakanga vari futi hanzvadzi yangu yakauya nevarume 5 handivazivi ndobva vasvikondirwisa ndobva wandikanda mota ndobva wandipakira machira mukanwa ndobva wandisunga maoko nemakumbo ndobva wauya neni kuno kukumbari ndobva vasvikondipinza mene mazibuilding vakatondipinza bosi wangu uri usiku ndobva tanga kundirova arimo vachinditi wabuditsire chiinformation iyoyi kuti ndozvataikuita saka tira kukuuraya so sisi vakabva vakurumidza kumhanya kupolisi time yakaitika zvinhu zvipi izvozvo ndobva vasvikotaura kuti ndomamirira zvakaita muningi wangu aita se atorwa ndakaita 3 days ndakavharirwa ndichingorohwa pavakazodzoka vachitirege tinotora mukomo wacho because anogona kubuditsa information hanzvadzi yangu baba vangu vakanga vatomota imomo futi namai nini vakanga vatomo futi pai mumota imomo utaura zvinhu zvinoitika muno muzimbabwe here zvakatoitika muno muzimbabwe pamuri kurohwa wakavharirwa pana manext door here vanonzwa kuti pane munhu ari kurohwa pane zviri kuitika vanhu vakanga vatoripo mumazibhloku acho nekumbarohwa but hapana kana wana akauya kuzondibatsira asi vainzwa here uchiridza mere padoko wangu wakatsokerwa machira ndaitoridza mere machira ndakanga ndabviswa asi ndaitoridza mere but hapana kana wana akauya munext door wandakaona ndokubva saka pakanomhanganwa kumapurisa sisi pavakadzoka sisi ndopa vakati aiwa ina handiende ndisiri mumaoko epolisi kana muda kunditakura tinoenda kumapurisa ndosumuka nemi ndabva mumaoko emapurisa toenda kwamunguda kuti ndiita se ndiende ivo bva vati alright ndobva kuti ndava papolisi yekudhusini kwedu ikoko vasvika papolisi sisi vakangoburuka mota ndobva wamhanya kumapurisa vakati ndiwo vanhu vakatora munin'ina wangu ava vadzoka kuzonditora futi vanhu vavatobatwa zvikanzi nyaya yachona ndiyeyi zvikanzi ndekuti vairepa mwana saka mwana akabuditsa information ndoyavada kumuurayira ipi iyoyo ndobva vabvunzwa kunzi mwana ari kupi zvikanzi mwana akatogara zvakanaka iyeyu ndiyakutotadzira mwana upenyu hwake izvezvo watochinja watonaka zvikanzi tiri kukumbura kuti munotora mwana kwamakaita se kwamakamisa ndobva vapawa mupurisa baba vangu nehanzvadzi yangu akabva wasungwa ipapo ndobva mumwe wachona bva mumwe muridzi wekumba kwandanga ndakavharirwa ndiye akauya nemupurisa ndobva vasvika kuzokunonditora asi ndakanga ndachikoka gombo neroko ndakazvimba musoro hembe dzakazara ropa ndobva ndauya kubva ndauya kupolisi pandakasvika kupolisi ndakasvikovhunzwa mumwe wachona akanga ada kutotiza ndobva ndanzi kusafamba indava ndobva ndataura ndikati ndakarohwa zvikanzi nani ndakati neava vakamira apa pamwe chete nehanzvadzi ndo vanhu vakaita se vakandirohwa mairoverwei ndobva ndatsanangura nyaya yangu kuti inyaya kuti ndakabudisa nyaya kuti vaindirepa ndo nyaya vaita se yavandirovera zvikanzi alright vandapawa pekurara ipapo sisi nabangura vanga vasisipo vadzokera kumba
then mangwana kwatoedza sisi ndo vakabva vauya nabangu ripo ndiona ndakaita se ndakarohwa ndobva vanditakura bangu ribva vandibereka ndobva taita se ndobva taenda kumba tasvika kumba hanzvadzi tangogara takangorara usiku umwe chete hanzvadzi yangu hombe yakabva yauya ikoko yakatera kwandaigara kwacho apa vana vese vasungu vese vasungu nababa okay hanzvadzi yangu hombe yatera yakabva yatanga kunyengeredza kuti onai baba vasungwa hazvizoita sunungurai baba wanzi kuita itsitsi inini nasisi takatanga kuramba kuti hazviiti kuti baba vaita se vasunungurwe vakatonditira utsinye kudhara yakabva yadzokera mangwana makusina yakanga yadzoka futi ichinyengeredza futi kuti sunungurai yani baba pataramba kwakazoya summon after 3 days zvikanzi muri kudiwa kuharare nyenyu endekwi mukoti nekuti baba vakavharirwa kunoko kuharare nzvadzi ikavharirwa kwamurewa nevamwe vachona 5 vese vakavharirwa kwamurewa because vakanzi ikidnapping neassault yamaita se yamaita asi rape yanzvadzi ichanotongerwa kuharare saka yanzvadzi koya baba vakanga vatoendeswa kuharare okay saka painge tori koti yababa yaindaita se ndaifanira kunge ndichitoenda murume ndo pakabva hangu ndibereka andita handei ndobva taenda murume kana bamukuru bamukuriwa vavatove murume wavo aiwa vanga vasati ndobva vandibereka ndobva taita se ndokubva taenda kukuwadzana kwacho takangoti tichisvika zvakanzi babonyu vari kufa vachimuka pano hanzi vari kufa vachimuka kufa vachimuka vari kungodonha kuti zii vobva vatomuka ndomanzi kuti taita se tikasvika tichizviita ini handina kuda kuita shungu nazvo bhozi ndandakatokuvadzwawo zvikanzi koti toda kuti tichienda kukoti chi mangwana ndobva tamuka ndobva tatogadzirira ndobva taitoenda papolisi pachona ipapo vatorwa kasvika vakavhunzwa kunzi inyaya yechokwadi here baba vakabva kuti nyaya yechokwadi ndokubva tatopinda mota ndobva tafamba bva taenda tasvika pakoti zvikanzi nemupurisa aiwa imimi baba munei usataura zita remupurisa imimi baba munei zvikanzi ndinemba ine 7 rooms asi chikatanga chaitika choti ndakatanga ndaona mupurisa achitambidzwa mari nababa vangu okay ndobva ndatoti ini nepfungwa dzangu nemwana udiki handina kuzvisa mupfungwa panguva ipi iyoyo ndakazoti ndatoti gare gare ndipo ndakatonzwa nyaya yakutotaurwa kunzi baba imimi ipai mwana 2 rooms pakumukwadza kwamakaita se kwamakamuita ende mwana uyu 2 rooms dzinenge dzadzake zvamuchose ndobva ndatorwa ini ndobva ndataurirwa ini ndakaramba sisi vakaramba vakati hazviiti mupurisa rudaro nyaya ngaendekwi nyaya ngaende kukoti ipinde mupurisa akaramba vakati hazviiti imimi baba itinosendera neni vana venyu pai pasi mutopa mwana uyu imba nokuti munofira mujeri makore nyaita se awanda baba vakabvuma akati hazveshuwa makore angu awanda ndakatadzira mwana wangu ndinonomupa 2 rooms zvechokwadi zvamuchose tinosenderana pai pasi zvikanzi nyaya iyi takuiurai tichiti mwana uyu ainyembera baba mupurisa aitaura zvipi izvozvo ndikati asini handisi kunyeba kana muchinotaura inye kuti ndainyeba asini handisi kuita se handisi kunyeba zvikanzi aiwa ndototi nyaya itofa iyoyi ndobva ndapidzwa mune chimwe chirumu zvikanzi taura uchidaro vandaita se ndakangotaura zvezvekumpunyikidzwa kuti hapana hangupo zvanenge aita hamusi mukoti ba hauna kuzombopinda mukoti but pane rumu yandakapinda alright okay wakabva waregedzwa baba wakaregedzwa wakabva waregedzwa mukaenda kumba vatenda kumba kwababa wakanopiwa here 2 rooms 2 rooms ndakatosvika dzinongedzerwa tonzi dining nebedroom izvi ndobva tatosainirana pasi mapepa acho papa nemupurisa mupurisa anga asisipo anga asara pakembi ndobva vatoiswa masignature evanhu vese kuti zvikanzi kuitira umbo mangwana baba anoramba chi nyaya iyi pandakangonongedzerwa
bedroom nedining zvikabva zvangoperera papi Ipapo. ipapo ndobva tatosumuka ndibva taenda. Wakadzokera kwasisi. Ndakadzokera kwasisi ndatoti gare gare ndakazenge ndamukadzi wani wabamukuru manje Weduwe. ndatozororwa. Wane makore mangani mai? Ndanga ndane 16. Baba mukuru vakaroora. Vakaroora Vakaendesa pfuma kuna baba. vakaendesa asi havasati havanaho kupedza asi vakaita se vakaendesa. Weduwe. Vaendesa Apa sisi vakatozvigamuchira vakafara. sisi vakatozvigamuchira asi pakuroorwa kwandakaitwa baba vakati kune mukwasha mari yawandika yakwana nokuti mwana wangu ndini ndikuziva zvandakaita se zvandakamuita ndo mashoko avakaita se avakataura. Alright. Zvadaro ndakatanga kurarama ndichigara nabankuru. Ndakazoti kuna babankuru bankuru Apa ngokuti bamukuru kana kuti murume akuroora waingoti bamukuru. danhasi ndo zvandinongoita ndakatongojaira. Alright. Saka ndakati bankuru ini ndakufunga kuti ndinotora mari yangu kupi kumba uku nekuti ndikwanise kuona chinondiraramisa nekuti ndakakuvadzwa ndikwanise kana kuita kana basa kana chii anditomboita se handikwanisi kana kuti ndisumudze bhaketi izvezvi ndori handikwanisi nokuti rundo rwako rwakaita se kufamba chaiko ndaimhanya but iko zvino zvandichakwanisa zvakundiremera havana kupukana nazvo kangoti hapana hapo chakaita se chakaipa enda. Pandakaenda ikoko vakabva vasvika mva vatanga kundirwisa kundirova kuti wainge ipapi wainge ipanapa ndokubva ndadzokera ndobva ndachizodzokera. Wakaenda wega? Ndakaenda ndi. Kwaenda wega seko uchizoti munhu anokubata. Mudzimai wavachinai? Vanga vachinai. Alright. Ndokubva pandakazodzokera kechipiri nditirege ndidzokere ndinonzwa kuti baba ava vachiri kudai here kana kuti havachaita se havachada. Vakabva svabva tondibata futi ndobva ndatisa ndobva ndanodza murume ndikati inini kuti ndirame ndichidzokera kwangu handichaita se handichada. Murume akanditi alright gara ako papi gara panapa toona kuti nyika tozoifambisa sei. Ndakabva ndadzokera kumba. Ndadzokera kumba baba vakazouya vachinditora kumurume kwekwe zvine simba. Vanditora zvine chisimba havana kuziva kuti ivo vakanga vakandigadzira kuti ndisaende kuperiod baba. Saka ndakabva ndingakuenda kunobatsirwa kuchechi ndobva ndatodzonza makagadzirwa kuti musaende kuperiod amufanira kunge muri mukati memba. Zvisinewo pandaishandisawo minamato yangu baba vanditora vakugara neni asi ndakanga ndapa murume ndobva baba varara neni bva ndaita nhumbu. Wakanga uri kumurume baba wakakutora ukanogara nawo? Vantu vaiti vachitotora zvinotori nechisimba zvekutoti kana murume wacho aitozototangira papi ndobva ndaita nhumbu. Nhumbu yandakaita ivo havana kuziva kuti ndatanga kuteerera kumba kwani kwavo havana kuzviziva. Ndobva ndavaudza ndikati baba ndo zvatopa pandiri papi panapa ndane nhumbu. Baba wakabva kufundira mukwasha nguva iyoyo. Baba mukuru? Akati chiyo tore mhuri yako. Mukwasha akati handina mari zvikanzi aiwa ndinokupa mari ndobva watotumira mukwasha mari. Apa mukwasha ari kukwamurewo? Mukwasha ari baba uri mutaundi? Mukwasha akati handina mari. Baba wangu akakwira bhazi vakaenda kumusha kune mukwasha vakasvikopinda mudare rechechi vakati ari kuramba kuyostora mukadzi wake. Zvikanzi nemukwasha handina mari ndikangona mari ndinoita se ndinoenda ndinomutora. Baba wakasiya $10 zvikanziwo mari yebhasi. Mukwasha ndibvangu haana kuita ake nhari akabva auya ndibvaita se ndibva anditora. Teme yakanditora mukwasha ndakanga ndachinja ndasimba asi kuri kusimba kwenhumbu ndibva ndaenda kumba kwemurume. Tichingosvika kumba kwemurume inini handina kuda kumuvanzira. Wakamuudza kuti ndine nhumbu? Ndakamutaurira. Imwani vanenge vari serious here neupenyu? Saka akati chii wamutaura kuti une nhumbu? Ndichingotaura saizvozvo nditi ndazviona hangu kuti masimbire aya hasiyo plus pressure yandanyanya kupiwa nababa vake kuti ndiyozokutora ndatozvinoti pane nyaya. Saka murume akabva ndichingotaura sanhasi mangwana nhumbi yakafuma pasisina. Sei? Yangu nyangadika. Nhumbi yangu ine 3 months ngofuma dumbu pasisina. Pasisina chino.
muritaura zvinoraramika here kana kuti madhirama cheo? Ndozvikutoitika paupenyu hwangu. Okay, saka nhumbu yakabva yangu nyangadika? Nhumbu yakabva yanyangadika. Ndobva ndagara hangu nemurume wangu. Ndobva ndachizoita nhumbu yemurume. Ndaita nhumbu yemurume. Ndakatanga yakabva ini 5 months. Asi mabviro yakaita ndakatomuka kuseni. Ndaiti ndiri panapa. Ndaitona vision yebaba wangu wakamira apo. Zvekuti vamwe vese hamuna chamunenge muchiona. Ini ndinenge ndichita se ndichivaona. Asi vaitotaura. Ndoti mwana ari mudumbu make kutoda kutomudya. Ndopa ndakati kune murume, zvandiri kuona. Ndikuona baba vangu, asi vana ambuya vangu, amai vaamai. Asi vari kuti mwana ari mudumbu make kutoda kuti ase toda kumudya. Murume haana kusvara serious panguva iyo. Akati maybe hamhenu zvekuti tikopa uri. Zvakanzi ndei kumunda tinofukira nyimo. Tiri munzira kuenda kumunda kunofukira nyimo. Ndakangoti ndambotina pamashops ndakupinda mutoilet. Murume bvatanga kufamba nasisi vachienda. Ndakabuda mutoilet mebva ndingakurola. Ndakutorwadziwa kutonzwa labor pain. Murume paakadzoka achiti munhanya kunonoka chi. Ndobva ndamuudza ndakati ndozvikutoitika asi vanhu vari kunditeera. Vari kutonditita udya mwana upi? Iye. Murume haana kusvira serious. Takatofamba tikaenda. Uri pawakarola bva wadini? Ndaingoumburuka ndichiratidza kurwadziwa chete. Murume pakayabva andibata bataita se ndibataenda. Apa takabata tichingosvika pagarden tisati tasvika kumunda. Ndopa ndikangomuti ada kuenda kutoilet. Time iyoyo mwana kwakutobuda kwemwana. Ane 5 months. Mutoilet munhu? Ndakangotsamuka pamahuswa. Kana uchina kuti nditomhanya kutoilet kwacho ndakatasi ndakatousha. Mwana abva atobuda? Mwana bvatinga kubudisa makumbo. Asi aitonge matumbu. Ndomaitiraita se aita. Ndobva ndadaidza sisi ndikati sisi yemuone zvandikuita se zvandiri kubuda. Ndobuda matumbu. Sisi ndopakati matumbu. Ndobva watarisa zvakanzi handisi kuzvinzwisisa zvizvo. Vanhu vaive ndaingovaona chete. Zvakanzi alright. Toti wakabva waita miscarriage? Alright, okay. Saka iko zvinoone vana here apa takuitira nguva dzedu dzafamba. Wangu une vana here kozvo? Iko zvino zvindine 2. Vana vawakaita nababa mukuru? Ndakanga ndikadai ndine vana 5. Pakazoita dzimwe nhumbu dzakabva 3? Ndakatofirwa nevana. Vaitoita vapenyu vobva vafa? Ndakatoita akafa ari mupenyu. Akafa ane 2 months 3 weeks. Akarwara ne? Haana kurwara. Akangorohwa nezveshiri achibva angofa ipapo. Kamuri kuti urohwa nezveshiri anenge achita sei? Kumba kwedu kunouya zizi rinouya ndo rinongosvika rinongomuguma nemapapiro otoita se otofa. Ko sisi vanofirwa nevana? Sisi vanofirwa. Asi mafirwa ndikwasisi nemafira ndavangu zvakati siyane. Vangu hapana anorwara. Alright. Saka iko zvino pesa pa zvangotaura uchiti murume wangu ndivo baba mukuru avo. Kumba mugere sei? Mune mabedroom yake here? Zvakamira sei? Kumba kwatigere tine mabedroom rake. Kitchen ndo yatishandisa tese tiri. Chimbonyaradza mwana. Okay. Alright, sorry baby. Rachimbomunyaradza kutsa. Alright. Mune mabedroom rake? Kitchen moshe? Okay, vana vanogara pamwe chete? Vana vanogara pamwe chete. Saka nasisi motowirirana zvokutoda? Nasisi tinowirirana. Asi pane machallenges apo ari kukonzereswa nababa. Machallenges apo izvezvi ndekuti alright, chimbonyaradza mwana. Yeah. Dzimwe nyaya soka. Yeah. Okay. Anoyamwamuyamwisa. Alright, reke tichingopedzesa nyaya. Right, wati pane machallenges echi? Machallenges aripo panguva inoyi ndekuti baba vangu vari kutumira zizi richiuya kumba. Alright, baba vari kupi zvesve? Vanogara kuStone Ridge. Varimo Marara. Kwanzvasi yako yayekubata ninge alright, it's okay nyara. Usataura master. Ko anonzi chi?
hanzvadzi yako inokubata vese vari muno marari vese vari mari ure hanzvadzi yawati ane mari zvokudaro ane dzimba ngati fa ane 1 nestendi imwe asati apedza kuvaka ko imota yauri kuti ane mota imota yerudziko ane 4 but imwe shona dzinonzi idzi dzinodhura stereki idzi dzipi mazita achona anondinetsa dzihombombe idzi dzekupedzisira dzinodhura idzi ndo mota dzaanofamba nadzo hanzi ndizvo magd6 iwa ane mukadzi ane mhuri ane mhuri okay saka uri kuda rubatsiro rweishamari rubatsiro rwandiri kuda panguva ino ndiri rwekuti patikaenda kuchechi ndichinotaura dambudziko rangu randiri kusangana naro rekuti kumba kuchagarika nekuda kuti baba vangu vari kutumira zizi rikuya richirova mukwasha nekurova vana asi zizi iri ndichiriona rinoapiafisiya baba vangu alright ko zvokusungisa baba vanyaya ichiripo kababa munhu akakubata chibharo munhu akabvuma nyaya iyi manje pandakadzokera kupolisi ndakasvikonzi nyaya yakatonzi yakamavharirwa yakaita ndakanyebera baba saka tichakwanisa kuisimudzira aikwanisa kudzoka zvekare ndizvo vakataura nesuro saka apa uri kuda zvauri kutaura kuti zizi chichi ende vanhu vakataura kuti vane mishonga yavakashandisa vakaromba saka ndo pamwe pauri kuda kuti unge uchibatsirikana nditi ipapo but pandikunyanya kuda kubatsirikana napo ndepekuti mukuru wechechi akanditi kuti dambudziko rako riperi kuna baba vako vabvisa zviri pauri ndibva ndabudiswa mumaoko emurume ndibva ndaendeswa kuna baba ndichisvika kuna baba vakabvuma vakati aiwa ndiri kubvisa zvinhu zvangu handida kuzoti time yandiri kutogara navo iyoyo zvarini zvamai manje kuti nditozosvika pandiri panapa izvezvo baba vakabva vanditorera protection order zvikanzi handidi kumuona pano ngabve saka vakapedzisira rini kukubata baba pane 6 days zvamanje vakakubata futi pandakaendeswa kumusha kumba kwavo ikoko zvinzi ngavagadzirise zvinhu saka pandakati nini baba inini gadzirise zvinhu zvenyu une zvamuri kundiita vakabva vanditorera protection order pamwe chete nahanzvadzi iye zvikanzi hatidi kumuona panapa ndobva vandidzinga right iweweka wabatwa munhu wemurume pane zvaanosiya kwauri wakadi kusiya kusimuka wakadaro uchienda kunoti umbowo uhu ndiri kubva kubatwa zvekare ndakaenda papolisi yekwavanogara ndakavatsanangurira zvikanzi endai kuruwa ndobva ndakwiya vanenda kuruwa wairuwa why not pava vari padhosi hanzi hatishande hanzi isisi hatibate navo alright okay saka une nhamba here ndoziva pane vemutemo vakateerera right now vanogona kutaura kuti togona kukubatsira iro zizi rauri kutaura riri kutumirwa nababa hariroveke nerekeni hariroveke sei zvarinoita rinoyanguwai rinosvika kuma5 rinoonekwa nemunhu wese kokurova nepfuura nerekeni kana ukada toripfuura kudai rinogona kutomhanyapa rotokutarisa aiwa kamurigarira makawanda baba mukuru iwewe nasisi taneta nazvo rikangona baba mukuru chete nguva zhinji rinogona kutotanga kutofambira pasi parinonosumuka rina rasumuka riri palevhe kunovarova zvakaoma anyway vari kuda kukubatsira vanokubata pape takutodimburira nyaya yedu nenyaya yomwana ari kuchema une nhamba here dzekuti tingati vari kuda kubatira vanokubata panhamba dzipi nandini asi nhamba dzemurume ndo dzinotoripo but chichemo changu chandinacho chikunyanya kundiremera panguva ino ndechekuti izvezvi kwekutoti nditoenda panguva ino yanditorina dzokereka kumurume hakusi kudzokereka nekuda kuti ndichingosvika pamba zizira ratotanga ndo zvakanzi zvinogadziriswa kuna baba ndo zvavaramba kugadzirisa saka manje vari kuda kubatsira vanokubata papi toita sei namba dzemurume idzodzo dzinogona kundibatsira hadzo alright kana tega tiite so iwe uri kuda kubatsirwa iko kuchechi kwenyu havasi kukwanisa kukubatsira here nyaya kuchechi kwedu vanokwanisa kundibatsira but machallenges aripo panguva ino ndepekuti ndigare ndichibatsirwa pacho ndo pandisina nhasi uno pekutoti nditorara handitorina
ndatofamba netsoka kubva kwandatobva kutosvika pandasvika panapa kutoti nditoedza kuti ubatsirikana kuti ndodii pekugara pacho handina. Iko zvino umbofanira kudzokera kumurume wako naye. Kumurume ndokusiri kutodzokereka nechikonzero chekutoti kutosvika chete zvatotanga ende nezuro wakarara kuti netsondakarara papolisi yekukwadza ndoko wakarara. Saka toita sei? Hapana foni, hapana paunobatika, saka todiko toita seko. Foni ndinokwanisa kukupa namba dzemurume wangu kuti ndikangoona anenge ane foni yachingobhipawo but parunyaya kuti ndinesa ndipekugara panguva ino. Alright, saka chirega uchingotipa namba dzemurume handitika. Watipa namba dzemurume varida kubatsira, varida kuita zvavari kuita vobata panamba dzemurume handitika. Alright, I think zvatichaitaka nekuda kwemwana ari kuchema chimbonyarara dzako mwana. Alright, okay. Chitaura namba dzatokwanisa kutipe vanhu pavanokwanisa kubata kana vabata murume wako vochitaura help yavarida kubatsira naye toona kuti tinobatsirikana sei. Ichi 077 22 69 458 077 22 69 458. Idzi inamba dzemurume wako. Alright, saka vari kuofa rubatsiro movabata panhamba idzodzo vari kudawo kubatsira. Hanzi kunyanya zizi ranetsa iri, vanoti vanogona kubatsira, vanogona kuzvipedza kana kuti varida kuti munge muchizotaura kuti ngauye kwakati, vanongofona kumurume wako murume wako ndiye anozokubata otaura kuti pane vazotibata vati chakati, tinogona kuti tiende kwakati kunobatsirwa ndite. Alright, okay. Chero vemutemo vanogona kutotanga kusimudzira nyaya yepatsva handite. Chero vemutemo nyaya inogona kutongotanga kusimudzirwa patsva ende wangori kunyatsoziva kuti ndakazoenda papolice station yakati munhu akazoti ndichinje statement, uri kutomuziva nezita rake asi panapa titaure hedu mazita, unogona kutongosimudzira nyaya yotoenda yotonotanga kuongororwa patsva handitika. Alright, it's okay. Right, hanzi chinyi hanzi number again, hanzi dzokorera number 077 22 69 458. Alright, it's okay. Iri bosha mari imimika tinotenda nekuuya kwamaita but nyaya yenyuka inini hangu semaonera andiri kuita ka. Iwewe dzokera kumurume, wadzokera kumurume varikuda kubatsira kavakubatsira uri ikoko handiti. Dzokera ikoko, varikuda kubatsira vokubatsira uri ikoko. Anyway, thank you so much nekuuya kwawaita nechino chirongwa. Nyaya inorwadza, nyaya inosiririsa zvechokwadi zvokubatwa chibharo ende chinorwadza uchibatwa nemunhu waunotarisira kuti uyu munhu uyu de ariye anoita sei anokuprotecta. Tinotenda waita. Tilder live, shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time. Yes, sounding good all the time indeed. VeTollgate Motor Spares vanosupplya ma-engine spares, ma-engines, ma-suspensions, ma-service kits pamwechete kana ma-accessories. Vanoti ivo tinawo ma-engine emota dzakawanda dzemhando dzakasiyana-siyana kusanganisira ma-Honda Fit, ma-Honda Aria, ma-X-Trail, ma-Ranex, ma-Babu, ma-Belta, ma-Probox, ma-Vitz, ma-Rev4, ma-Noah, ma-Nissan, ma-Mazda nedzimwe dzemhando dzakasiyana-siyana. Tinowanikwa kupi? Munotiwana panamba 30 Kaguvi Street muguta reHarare, uyezve panamba 2 Robert Mugabe Road muguta reHarare, zvekare pashop number 2.
kwozotiwo kuhighfields kwagaza kugazaland tiri pa8633 Old Jaros Jiri Complex, kwozotiwo pashop number B15 Musani Complex kugazaland uko. Mukawopinda mugweru tiri kuwanikwawo pashop number 4 Kona Akram and ED Mnangagwa. Kwazoti kukwekwe tiripo kapanyamunda building muna 4th Street apo tiri pa shop number 5. Munotibata pa 0786 852 151 0786 852 151. Uyezve tichiwanikwa pamasocial media platforms ese zvawo takanzi Tollgate Motor Spares, Tollgate Motor Spares. Anditika macivil servants tikuendera mberi nekupai zvikwerete. Uyai mutore chero chamada tinokwanisa kakuti tikupei nechikwerete chamunobhadhara over 12 months. Anditika tifonerei pa 0786 852 151 0786 852 151. Tollgate Motor Spares, the genuine parts place. Tilder live. Shocking, strange, bizarre. Star FM, sounding good all the time.